Right, iyo mota yamuri kuona apo yakagarirwa nethis jacaranda tree yakadonerwa. Zvinhu izvo zvakaitika mustreet inonzi Fife Street iri muBulawayo, ndo kwazvakaitika. So no zvezvekuti unongosvika wangopaka mota yako ubva wangoita wako zvokutoita, unozongodzoka mota yakagarirwa nezimuti. Ndo situation yakaitika kahonda fit kaold shape kaika, ndo zvakaitika. Zvinhu izvi zvakatoitika nezuro ndopakaitika scenario yese yamuri kuona apo iyo. Paipa tichitaura tichiti zvinhu zvacho unotombofamba wanamata because unoita zvekutamba unogona kungomuka wamurombo. Ndo masituations acho aya atinenge tichitaura. So ndo zvaitika, ndo situation iripo. Zvina kutombomera mumusha komana. Zvinhu zvacho zvakutyisa. So regedza vanhu vati kurarama inyasha chokwadi. Chokwadi kurarama inyasha because zimuti rese ringosvika ringonogarira mota. Mawana.